Mapolitician emuZimbabwe vanongobatanidzwa nerufu chete. Pane funeral yaMuriswi Zwizwai uyo akashaya aimbova senator zvekare. So panapa ndiri kuona vanhu vakasiyana siyana, vanhu vakawanda vari kufara kusangana naDr Thokozani Khupe vanga varipo pafuneral iyoyo and mukada kutarisa utano hunenge hukuita huchidzokedzana vari kuita vachigaina kureva kuti kurwa kwavo kana kuti fight yavo yecancer yavainge vakasangana nayo iri kuita vachiikurira mbijana mbijana. Ndo situation iri panapa, but ndiri kuona zvekare vanhu vakawanda varipo. Tendai Biti anga aripo, hameno kuti waizita asingasekereri kana kuti natural haasekereri, but hameno kana kuti haasi kufara kunge ari surrounded nerimwe team rese riri apapo, because vamwe vacho vanhu vemuZimbabwe unovaziva politics dzavo, so ndedzedze dzekuti anenge ada kutotora personally zvinhu zvekuti kutopinda nemwoyo chaizvo chaizvo, zvemapolitician, kana kuti rinenge ringoriwo skillful ravo, but anga akafinya mari papapo. Tikuonawo zvekare this guy anoitwa Temba Mliswa, former MP wekuNorton, anga aripo zvekare. Unoziva that this guy anenge atori too talkative in real life, anenge anongotaurisa kana kumba kwake. I think hakunyararwa, anenge achingotaura, anongolecture. Anga akagara paside naJacob Mafume, uyo meya weHarare. Ndo timu racho ranga riripo ipapapa. Tobva tasangana na Welshman Ncube. VaWelshman Ncube vanga vagara paside naBiti, vanga vari ikoko ikoko. Timu iri haveno zviri kuita kakuvhiringidza. Tobva tasangana futi naDouglas Mwonzora, anga aripo nerimwe timu rese. Unoona vanhu vakazhinji vakashanda kuMDC kuya kuya vakaenda vakanochema. Tikusangana zvekare navaMorgan Komichi, vanga varipo ipapo zvekare. This guy zvepolitics anenge akazosiya zvake, but he is a quiet guy, anenge akunyarara kanako, haana basa ake nezvakawanda. Anongoti, "Guys, chero zvamangoita, kana mangofunga kuzongodedza kumapolitical party enyu amuri kuita, tozongoshanda tese." Tikuona zvekare Linda Masarire, anga ari mumaglass. Hameno kuti pamwe anenge achizoavoida kuchema here kana kuti kusada kuonekwa maziso. Unongozoti anzi afirwa atariswe kumeso, ndo zvavanga varipo. So Shabangu, Welshman Ncube nerimwewo team vakagara zvavo, vari kutoratidza kudyidzana kwakasimba varume ivava. Anyway, zvakawanda tichazotaura zvedu. Shabangu, Welshman Ncube vakatogara paside nepaside, pari kutoitwa conversation, vese vari kufara, mahappy faces. Ndo pamuchanzwisisa nyaya dzeTriple C kuti zvakazobva nekupi, zvikaenda nekupi, because toona kuti politics hadzina basa, ndezvekubasa. Kana vanhu vava vakakushanda vese, kanenge karipo zvese zvemaricos, muchazoona zvenyaya yacho pakuti iwewe uriwe kana uchiita zvina basa, iwewe dzingwa basa, uone kuti zvinokunakidza here kwauri kushanda ikoko izveso. Uone kuti chero ukazosangana nemunhu wacho mangwana anenge akudzingisa basa, munosara muchiwirirana here. But anyway, muri Zimbabwe, ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika zvanga zviriko kurufu rwavaZwizwai avo vakashaya mazuva adarika.